uri sene tete. Ndizvo zvondiright kwendingaite zvangu. Asi usadaro shamwari. Utete abatese bhakaro ndisangisana hanzvadzi yako benzi remunhu. Zimkere. Ukuvhunza zita ripi? Mufonera kundotandera foni. 12 o'clock. Sitadzoka mimba. Andizive. Ukati dzake dzenesa ndimo dzinofamba dzese dzofamba sedziri 5. Last week akandita mashura ngatore 100 US ngende mubhawa. Ngadzoka ari sober. Asina kana cent. Kuti akatengera vamwe vakadhakwa, akabirwa kudzoka munhu akaomburuka zvake mavhu but haana kudhakwa. Ningo zvikanzi mabhuku, musanyepere mabhuku, muchada kumwana unyari kushandiswa. Aiwa usadaro uri munhu wekuziva. Andizive kuti izvo kuti aripi handina hope ndorara sei munhu asi mumba. Ameno, rara yasikana munhu warume wakadzikama. Totaura mangwana. Ngayebala. Wadi. Right. Kochiro wanga to ingwa. 12 o'clock kubva ku. Asise 12 o'clock. 8 o'clock dzeko kwakwanire. Iyo. Chiri dzako dzinodonzera dzisekawanda. Kauti dzimwe dzakadambuka kare kare. Saka vanoti dzimwe dzinodonzera. Dzongotachana dzotadzira nemagetsi. Wakakwana. Manje chasisa. Asuri msedza suka unosiyaka watobvarisa bhawa racho rekwanyaguwo nemakindi unofamba nawo. Shanda tokasira sha 12 midnight tutenda mwari. So unofanira ngotenda utadzuka ndiri mpenyu. Uri kubva kupi nguva dzinodzi murume mukuru asina nyari. Ndobva wasa udonyepe. Izvo wamwaka mari yese pabatana mari yemurive mangwana. Aita kwa mafeja yako chigara ike mimi unoda zvekufamba sele kusiku. Saka wabike? Sadza ungodo ndibike. Sadza? Ungochibe? Shamata zvekutanga. Ndoenda nofika porridge. Mashura. Porridge leo kwa mwana mchechele. Ko iyo kasabikira ni porridge nobikira. Porridge leo kuma apo ngomufita uzvari. Zvamuzvara vamuzvinene. Saka ukasabikira. Ini ndinana zvare anti. Iwo rizimke. Wamuna murume mukulenda zvaunoita porridge leo usiku no. Waya ndoda porridge. Enonobika. Andi maputa ari papa. Saka unonda vangu. Seko pajedwa sabasa na mai wako. Usalibate. Usalibate. Kaushuda upenyu wako usalibate. Saka wakutonchane jambo mangere. Saka nchane jambo mangu. Iwe. Saka ramba irobika. Iwe. Well. Tabidza kangani. Undikwanisa. Zvetuma choko chokapambira ngo $20 zvoda unditongera. Haundibata, haundirova, haundijairiri. Enodya sadza kana wapedza dya sadza wobva warara. Sandijairiri. Murume akajairwa. Sasina huniyo. Kana thank. Saka wababa pana bajia. Kana manje yokuti andizi. Izvo marojesa kunzoti kuwanzoka kubva. Ino sina huniyo. Unweko ndipa veri pamba pachina kwanda kudabi. Kamba. Saka utoramba baba kuchitanga kusira kamba kana kausina huni. Porridge lechi usiku no. Save man. Upandano waro uyende yo. Ndoenda. Baba tama mazinke wende zinke sasa. Watia kama shuru muroi. Ndakubika porridge chanje.